nditori palive yeyoutube because ndabva ndarisevha. Hi guys, mamuka sei vanhu vandinofarira vanondifarira kuri koko nesapoti yenyu yamuri kutipa tamira kuti vanhu vauye fans ichiva anojaira live yefacebook inondinetsa yeyoutube so polite. Hi guys, now tiri 6. Hai kuri sei muri kuona muri kupiko live tawana nyasha zviri sei hai Hatirare aribo kuri sei kwamuri. Hatirare anofara zvake nayo mvura yauya iyi muri kurima here paCape Town pariseko paCape Town kuri kunakidzira kuCape Town 33 viewers tikupusha hello Yolanda zviri sei Hatirare hai kuri sei ikoko ndatilike live yedu hai ini Joza kuri sei kuJoza timboona vanhu kuti vari kuona manews vari kupi kuri sei kuJoza ari sei makoti ari bo zvake ndichauya nayo one day palive panapa hai anzi hai tiri pakapa pari sei hai mukoma Hatirare Cape Town yakawanda Hatirare ari bondo ushaya ari muZimbabwe usini so isa Hatirare uri sei akondikuna ndiri pa1 present farira yevisina mai Hatirare makoti wedu tinoda zvisingaite. Thank you so much Monica ari sei makoti from Manchester United Kingdom kuri sei United Kingdom Joza makeke mukoma Hatirare Joza ambouya kuJoza ikoko one day kumakoti aripi makoti ari kumba ndiri kuoffice ndine mufanwa wandinaye ndina Frank Jeramidia ndina Butsu mwe mufanwa anoita zvemaskitsi anze Butsu the comedian ndiri pamutare pasewo pamutare ndei paHatirare anzichi andikomanda ndipo tegi rako muri seiko komanda regaite zvekushedzera nhamba dzacho handina kujaira kuenda live papanzi pachiti handitogone kureplya payoutube apasi so regaite zvekushedzera nhamba dzangu i078 41 42 352 078 41 42 352 ndo nhamba dzaHatirare yesi mfana ndiri paSA pariseko paSA kuri sei kuSA guys zvandoda wanyokumbira ndezvekudai so ndiri kufara zvikuru nesapoti yamuri kupa pano pathis YouTube channel nguva nenguva aiwa rudo rwenyu rwekundisvitsa kure ndiri kuzviona ende pane mwenje zvikuratidza kuti pamberi tichafara this year. Tiri kukumbirawo tingosvika 200,000 subscribers this year tingopusha ungosvika ipapo tisarwa ne18,000 takutosvika ndatingopushei tisvike patakutosvika pana saka kupusha kwatinge tichingoita ngosharewo kwakasiyana vasati vafollowawo kumafacebook page yedu riripo rinonzi Hatirare family page ikoko ndokwatinowanika kufacebook anokufararai namakoti ndichauya naye palive one day saka hapana donitengerawo drink here sandadona live chaizvo unogona mafana. Thank you so much thank you ndicharamba ndichitry ndichizama kusvika zvabuda ndichingozama kusvika zvabuda ndichingozama bo chaizvo
chimboni mhoresero vanhu sakomikeda vamhoresa kurisei kwatiri vanhu kuti tatongoona muri pano tikati aiwa kurisei tikaona kuti hari nyaya yamukoma tikati hari gatigari nawo pasi timbowatsanangurira upenyu otherwise kurisei tonge solo kumene maguta kumene munoferere kumene ndikuona muri kupa support isingaite yekuti vanhu vari kufara isingaite mukoma mukuvasimbisa isingaite kumene amene muchingosimbisa munosimbira rakadaro chimboimba song yasolo tinzi imba musamushora unongo uno bhajeti yeizvozvo mukamona uno basikoro mukamona uno youtube unenge uno bhajeti yeizvozvo varamba muchingoisa sapoti mungoramise mavhiwa malikes wakomana doti chiikuna mukomana isa nyaya kuna mukomana iza yakasvika kudhara wakomana kumaguta takati kana kungobuda tichiterewo chivanzi nyaya yakasvika kare wakomana itonge fritz donzvo aiwa zviriveve novung'ono aiwa kuna ruone mwene webhawa here aiwa zviriveve hatiranivei musingatsvagire vanhu vanobatsira pachokwadi inyayo ngaweuperi itonge ndiunomisagifaa anatuwe peapo munda musikazii live apo unapatingaona live nasapo thank you satana sorry Spartan guys sorry Spartan wives. So guys indafunga kutiza alright muzimbabwe handidi kunyepera irega itaure ndichidai ndaona comment yenge kanzi Hatirare wai musingatibatsvagire vanhu vanobatsira zvechokwadi maprofita azara muzimbabwe nomu ndenhema honestly speaking handidi kunyeperai vazhinji vanzwa nekubirwa vazhinji vari kubirwa kana uchida vanhu vechokwadi vanobatsira chokwadi panobatsirwa chokwadi chepu munhu anobatsira chokwadi kana pane maprofita ari kuona this video mondiregererawo motondiregeresisawo inini ndiri pabasa pane ndichitora content yemaprofita ndoposta payoutube channel but munhu anobatsira zvechokwadi kana ari maprofita haabhadharise anozotendwa zvaita ende variko vanhu vakaita seivavo vandinoshanda nawo vekuti vanotobatsira zvechokwadi but havakwanisi kuisa basa ravo pasocial media havadi kamera wakandibatawo handinipo nhamba dzemunhu anobatsira ari serious ndokupai nhamba idzodzo tine vanhu vakambobirwa mwana ne2 weeks i2 weeks kajeri pagulf akabirwa mwana ane2 weeks bhazowanikwa ane 9 years after abatsirwawo ikoko ine ndiri pabasa saka inine nchidowo mari ine chido mari saka hapana pandozoregera kutora mari ndoposta vhidhiyo hazvite so maprofita anobatsira ariko watora nhamba dzangu wanditanga pawhatsapp wati Hatirare ndikuda profita anobatsira handisati ndatombobuda naye pasocial media haatoziye youtube iyi variko vanhu vakaita sevavo pariseko papretoria parisei ndochokwadi maprofita anobatsira variko vanobatsira so ini nese mukomana ndafunga kukutizai munguva inoyi ndichanhingirikina ndichapota tichingombopinda live tichikurukura ndasina hangu zvakawanda zvekutaura nhamba dzangu ndamboshedzera unenge vaida maprofita anobatsira ndokupai